vangeri vatumwa nevatungamiriri nechita chaumwari chakabata vano ruoko runoyera vatsvene ngatinzwei mwari amen. Zita rangu ndinonzi Michael Sezira, ndiri muvhangeri kutaka mwari zvimeso. Ndasimuka pabasa raumwari, basa rakakosha kuru sei zuva ranhasi. Zuva rakatikoshera vana vekutara mwari, zuva ratinofanira kufunga nekufungisisa tsika nemagariro edu pose patinge tiri vatsvene ngatinzwei mwari. Ndichidzidziswa zvabuda zuva ranhasi muchikoro chezuva ranhasi 3 August 2022. Tadzidziswa zvakasiyana siyana zvinoenderana nezuva ranhasi, asi tadzidziswazve zvichikoshera kazhinji kacho tinonzwa kuvana, kudzidziswa kuvana. Isu tinozvifungisisa here? Tinongozvitarisisa here mabasa edu atinoita musine nguva? Ndizvo zvinhu zvatinofanira kukoshesa sevanhu vakuru, nekuti zviri mupfungwa dzedu zvatinenge tichiita, mundangariro dzedu zvinenge zviri matiri. Tinonzwa zvakawanda zvinenge zvichiitika nepatinenge tiri, asi isu tiri mumasimba ekutara mwari. Iso takaereswa, tikagadzirwa, tikatorerwa kwatakatorwa kwakasiyana siyana naivo mwari nokuda kwaivo mwari kuti vatikoshese. Ikoho wechochi sekunzwa kwatakaita chakabva kure. Ini ndine strong rural background, saka ndinonyatsonzwisisa kuti chikoho chinorevei. Tisati tambosangana masimba atakasangana nayo aya, kukura kwatakaita kwese kwataikura mumaruranga area kwairimwa. Saka kana nguva yekurimwa yasvika, yakasvika kuva inonzi kukohwa, vanhu vaiuya nezvido zvakasiyana siyana. Umwe waiuya nechibage, handizi kuti toti chii, totiotipwanda, toti chii, pane imwe zita ratoteereza tswanda kana rusero. Vamwe aita karema munga, oisa munga imomo, chibage imomo, shoma nishoma kuita zvakwana zvaanorima. Zvaikoshesa nguva iyoyo, zvaizoendeswa nazvo madzishe nguva iyoyo. Kunzwa kwataita dzidziso yabuda kuti zvakagara zviripo zvichiitwa, asi zvikazokoshesa muno mutara mwari zvimiso. Zvaiitwa saizvozvo, zvaunganidzwa, zvaizotorwa zvoindwa kwazvaiitwa namhona nemachifu madzishe. Asi zvaizoitika kune kwaizoendwa nguva iyoyo, kana mvura isinganayi, iri mvura yainetsa nguva iyoyo, mvura yaizovaiza kunokumbira mvura, mvura yainaya muchokwadi. Zvinhu zvaiitika nguva iyoyo zvatisina dhaudhi, mwari vakagara varipo vakazvimisa tisati tavaziva mwari. Vatsvene ngatinzwei mwari. Kukosheswa zvimiso zvaivo mwari zvinofanira kuti zvikosheswe. Tanzwa kudzidziswa kwavana nekuti vana vanotariswa, asi zvichisosiyana nemitemo yenyika. Mitemo yenyika inenge ichikusungana, takuchitisunga toitawo zvinodiwa nehurumende. Izvo zvinokosheswa namwari saizvozvo, kuti hurumende kana yati zvakati tinozvitevedza izvozvo. Zviripo kwatiri isu vakuru tichiona vana vachipemberera, kwaisu tinopemberera, tinofanira kupemberera mumwoyo medu, mupfungwa dzedu, tichitarisisa zvatinoda kuita nezvatakaita. Kunonzi kureflection, tinotarisa kwatakabva. Umwe neumwe anozvatokabva kupi, kwanga kwakaoma here, kwanga kuri kunyoro here, kwanga kuchinetsa here, chii chakazoitika kuti ndizoguma ndava pano, chii chakazoitika kuti ndive nezvinhu zvandinazvo nguva ino? Ndivo mwari vakafambira kuti uye pano tichizobatana tichienda pamwe chete nebasa iri. Saka basa irori ratakatarisana naro rinoda kushinga. Sedzidziso dzamadzo dzichibuda, dzinoda kushinga, kubatana, kuwirirana nemwoyo munyoro. Muguta ramwari tinorapwa nemasimba emwari, asi mwoyo munyoro vamwe tinorapwa munova kuti munhu anokona pakoni kupinda rwara otorapwa, kuburikidza nemasimba akaitwa naivo mwari kuti tirapiwe. Tiri muchikohwo icho chino, ngatidzanisei pfungwa, tiri mufaro, tifare, tifarisise, nekuti ndo patinokumbira zvatinoda. Ndineuyeuka ndichadzokera mashure zvemanani. Ndinoyeuka tiri kukadono, haungakangamwe zvinzumbira wakagara ukada kuramba basa akadaro, haukangamwe woga woga ane kwakatangira. Asi unokuzozva kuti iye wedu wendakambofara, unenge uchida kuzviite zvimwe chete kufara ikoko nekwaunenge uri, nekuti unenge uchiti kune kwatakaita ikokoiko takaita sei.
ndizvo zvimwechete zvatinofanira kuita tivenei kana vanozobva muno vachinoenda kana kune dzimwe nyika anoyeko kuti ii ndaiva kuukei azvinhu zvaifamba nekuti ukanzwa munhu achitaura kuti ii ndinouyeuka kwandakabva sezvatanzwa evangeri ndakava chitaura nekuti unoyeuka ikoko ne zvawakasiya zvaivako ikoko nokutakidza kwazvaita zvimwe chete neni nguva zhinji handikanga kukadua ndiko kune mudzi wangu kukadua nekuti ndotoziva kuti mafaro nekufarisisa nekudzidza ndakazvipana kupi ndiyo reflection iyoyo umwe nomwe unotoreflekta kuti aiwa kwandakabva ndo zvimwe chete zvatinotarisira kuti mwari vaite kuti tese.